Yeah, check this out. Nyari panapa ndekuti ndapiwa bhodhoro iri waona chinzi chibonus vaiza. Saka pa next move manje patinoburitsa next one munganakirwa totavhura tichitenga rimwe handiti gore rese chibhodhoro cheJMP. Follow me. Yeah. Straight out JMP. Pasuka. That jump on the book. Watch me now. Yeah, walk with me. Bodoro chain. Ready. Dead. Manakila mwana parat. Kana ukatarisa zvakanzi vese vachauya kuvhakanzi kuhondotova batava vakadzi kufu rufu. Woyo. I move on. Yeah. Kana tinakidza tobva taita ichi tochivhura tichitenga chinhu. Hojo 16 Mr. Sekuru wavako. Alright, sandini kombi bati everyday pa best mujama runondi wana ndakarenka kusvipa ngoma kuita fanka ATM ichi chingoma ndocha ndenge ndakapenka zvandiri munhu mutema vatraya kuzonditsvagira muchena vazowana kundisinka hatidone zvekumhanya tisu vanhu vakatumwa naMwari kuti nyika tigokonka tele misise ine magrupi vanoti vanondimisa zviri chipi da bona lida mwende upi. Yeah, sando chinyowa chatiri kuita chamani kana chanakidza totavhura ichi chitenga chimwe. Yeah, rock kana chanakidza totavhura ichi chitenga